whenever. You can count on Sandy too. Whenever, whenever. You can count on Sandy too. Whenever, yeah. Whenever. You can count on Sandy too. Whenever, whenever. Makadi, makadi kwese kwese kwa muri, kusangana kwa tukita muchirongwa chedu behind bars. Dinjani bagwe tuge guzinda wana zonge la pelinga likona. Sia shanga na njalo gulunye uselu lwenu elulutandayo lapo esititina behind bars. Muchirongwa chino nasi tirikuno kumashonaland central. Ye namhlanje silingapage nge mashonaland central. Tanda ukubonga abe Sandy tu labo ge abasiphelekezeleyo ukuthi size siyefika ngapha tudango tenda ve Sandy tu vanoona onezwe kutumira mari ehe vanovandoka vatibatsira kuti tinge tichisvika kuno kututumirwa mari hamanesha mari zvida uri ku UK kana kuti ku Ireland sununguka kuno download app yedu wangoita download tine promotion which is going on where you send money for free so all what you need to do just download the app and then enter the promo name. Onongo enter promo name yakanzi Tilder, T-I-L-D-E-R. Once you do that, you send your money for free, pasina kana charge, and then uye unokwanisa zvekare kutengera hamanesha mari magets, unokwanisa zvekare kuvatengera even data. Once you do that, once you just download our app, zvinhu zvese zvakuita sei zvakungoendeka. Chiregai tichitaura nyaya dzatafambira. Right, muchirongwa behind bars. Nasi tina Vitalis Magagani. Ane makore 26. Arimuno mujere nenyaya ye attempted murder. Patukuti attempted murder. Arikuti akamboyedza kuuraya amai vake. Yo, inyaya yakaoma. Regai tinzwe kuna Vitalis. Vitalis, wakadi yako. Dribe dimagadira. Andri right angu zviri sei? Zvikufamba. Watune makore 26. 26 years. Zviri kufamba? Wakauya rini mujere? Mujere ndakauya 2019 muna na September. 2019 September. Yeah. Shamarika. Munhu anonzi amai mupenyu. Munhu wokuti vanhu vakawanda hatidi navo vana mai vedu. Asi iwe uri mujere. Ninyai attempted murder yekuda kuedza kuuraya mai ndizvo. Ndizvo zvaitika baba. Chichakaitika wakatraya kuuraya mama. Pano pano condition amai hapana munhu asikada mai wake but pano condition nekonzeresa uzotika pazosvika pa extend yakadaro. Yekuti rega ndiuraye munhu. Aiwa. Alright. Chirega ndisakuomesera. Vitalis ndakukupa mukana. Wokuti uchitirondedzera zvese zvakaitika kusvika panguva yekuda kuti uraya mai vako. Inini ndakazvarwa kunoti kumadziwa Cornerstone. Kumadziwa maini? Madziwa. Okay. Yedu yo Cornerstone. Okay. Saka panika zvaro. Kupi muri kuno ku Mashonaland Central. Hey. Ndazvarwa ikoko. Ndakanopinda chikoro kusvika grade 7. Ndapinda grade 7 baba wangu inongwachirwa penyu. Vandano kuti chikoro chikundikunda hapana chiri kumozikana. Hapana chandiri kuziya. Eh, vandaudza baba kuti aiwa mira. Pasina zvauri kuziva apa. Inye kusatoziva chazvite zvirikanya emusikanzo. Aiwa, yanga iye kusatoziva. Waitomboedza kuti uterere but hapana zvainzwika. Hapana, chine chanye chingori chiwanu but ha. Aiwa, usanyembere chiwanu pachikoro. Ah, chiwanu che. Chiwanu chokutadza chikoro. Aiwa, ndaigaisa ndasingagone chikoro. Wanga usingagone, yeah. Alright, okay. Saka vandaudza baba wangu kuti baba chikoro ichine chimundi kunda chimondigarisa itozoona kuti ka pa gorono tira itoita sei baba vandita kugarisa ezindi umbomira kumomira baba vandiudza kuti aiwa iwewe chiita sei chigara tiri pa famu iwe uneko chirima uchichengeta mombe idzi uchiita sei hapana ndiwa kubata uchi basa repanapa ndandine mukoma wangu mukoma wangu aenda chikoro the moment iyo pa mukoma aigona chikoro aigona aionawo chikoro. Saka mukoma akazenga kuita musikanzi kubva anotiza chikoro ari form 3 bva anoita akanoita akaite anga akuenda achiita zvokuita kuwo kutsvaga godi pakatiza
vanzi na baba vopesa na baba vazo uya kuno kubindura vagara mbindura mukupi kuchiwaridzo first two akugara inini ndakagara zvokuti zvenge zve 7 years ndichifudza mombe dzichiwanda ndichifudza ti story mafoja na baba but baba wangu waita zvemusangano saka pano zvaita zvemusangano wakazonobuda mavoti echi 20 yakapedzisa vhoti waRobert Mugabe. Vupa wakanobuda ka wakabva wanunu pakangobuda wanazodzoka wakabva waonekwa wakazoita 4 days vaonekwa wakapondwa but inika inini ndakasuspectawo kutika nokuti inini the moment yavakazoonekwa wakapondwa amai pane mashoko akataura kuti mimi baba wako kusawanikwa kuti baba wako apenyu indakabva ndasuspecta kuti sei wataura kuti baba wako apenyu waziva nei kuti chi ningi wakabva wanikwa baba wakaparara inini wobva ndaienderera naamai wakuti bva takugarisana naamai baba wauigwa watoningirini amadza vanhu vakavaponda vakabatwa handina umbomanje tanitiri pakutsvaka kuti ndiani akaita izvi mapurisa haana munhu akabata postmortem chaiyo mapurisa yacho yakangotsikatsika papostmortem yacho akangonzi ningi munhu ada anoshata bva anomhanya kunowigwa saka amai takabva tatanga kugara naamai tichiri mafodya tichigara naamai tichiri mafodya ndichicheketa bombe amai manje vakabva vazotanga kubatana namukoma uyo wokumotiza pane amai vaakucreata kautsinye kwandiri manje waindiona waifungidzira kuti handifunge amai vakutoita utsinye vaita utsinye wei inini vaiti amaika takaningirikina takatava nemombe dzainge dzakusvika ma24 dzaigara ipapo saka dzanga dzakawandisa zvokuti dzimwe dzacho ndaitira kuti taidzitora todzirendesa muwanu kata dzirendesa muwanu amai ndowatichi kurendesa muwanu kuti imimi hamuna mombe yekurimisa tokupai kumoti chimubatidzirikai zvesizini inoi mumbo mari yakati dzee dzichichengeteka kuti dzisadistroyeke amai manje mari iyoyo ndomoti amaika ndiugara navo paruseva amai ichimundipewo mari yakati amai akuti pane mari iyoyo inohurongwa okwira uya kubhindura oita zvavainoita namukoma wavo pavaita zvavainoitaka pamari dzababa dzakabuda dzidzi vakabva vanotenga motikari nestendi kuno kubhindura ndakunouya unoona mukoma kuti ndichimuudza mukoma zvakamirira so zvakamirira se so mukoma akutondibata rafu zvototi anondiudza kana kuma12 dzosi kuti buda muno hausi kuwirana namai unenge uchitadza kuteerera amai ndodzoka futi kuna amai kamai vaakutocreata problem kwandiri vakutoda kuto vaakutondiharasa okay pavaindiharasa ipapo vakazonosvika pakutika kuseni ndichitobika sadza ndichidaenda kwadaidaenda amai vakutobuda sadza vachiningirikina vakutorasa sadza riya riya but inini pfungwa dzavandibatakuti vakarasa sadza se vakabuda kutotoranga turi pamoto tichitobika sadza vanotorasa sadza riya riya sadza ravanga wabika here okay inini but ichi chakandibata kuti zvandakuitiwa izvi ndakaenda kunodaudza mukoma ka mukoma ari kutondidzinga ikoko achiti hausi kunini amai woda kundidai pambapa baba wangu saka ini ndoparara musango here ndakanotora demo zveshuwa ndakada kuwatema demo demo zvototika paka chakazokuita laki ka idemo rakangoguka mupini wakabva wanoruwa chi musoro pavakanoruwa musoro wakabva waenda kupolisi havana kwara demo rakazongoguka bva vatongoita masticha apapa yavakaita apa 8 masticha saka pavakadaro pakabva kwahanzvadzi yacho bva ndaitaura kuti maiona zvinenge zvichiita nengi iwe wangu aiita sei bva ndati amai wari kuita soso hanzvadzi yacho bva ndati imimika mombe idzi ndindakadzichengeta idzidzi ndadzisiwa hamaoko bababa vangu saka imimika imimi chitorai mombe chi3 umomo motora hanzvadzi yenyu moona zvekuti hapa nokuti ninika handingatadzi kuwana pekugara inini pamba pandikasiwa nababa wangu ndoningikina hama dzangu chaidzo dziripo ka hama dzangu wakundisunga wandisunga netambo vandiendesa pamadziva police station ndavhuriwa doketi ndauya kukoti kwateera bamunini bamunini ndibva ndaudza kuti imimi chiita se chiendai kumba munotengesa mombe makatengesa mombe ka makatengesa mombe mondiitirao chi loya ndimbotanga ndabuda panze ndione kuti zvakamira sei bamunini vakandoudza kuti amai vako vakuramba ndoti imimi bamunini amai vakuramba imimi bamunini bandimakanzisara pawana munotongwa nemukadzi irimi bamunini vakabva vati
varikuramba zvishu andakatongo kwa vaitika kuti kabuda unowa uraya futi aiwa and yakasiri nayo inini ka bamininda waudzodaro bamunini vakabvwa nonosiya ndakatongwa ndisina lweni ndakumira wangu tichiri pezvino ndakanotongwa ndanotongwa 24 months vandano transfer yao ndakaenda kuchikuru bhani nauya ndikaona ii pampa kai ndaenda kuchikuru bhivandani ngirikina vandabva kuchikuru bhivandadzoka kucentral ndatonetsa kuti ndanodzoka kumusha andikanodzoka kumusha ndaenda pacentral takamhosangana futi pacentral alright anambokuona pakawandiwa paya vandadozotakwa pacentral vandauya panapa vandasangana chi na mukomo wangu chaiye uyawe ee mukomo akandisirenyi vandamuudza kuti yaundiona ukoyo ningi vanda wakasangana naiwo mutaunu ndisiendawo uku ningi kujimbi basi vandamuudza kuti uri musunga ee ndi usunga yaundionewo chi yaundionewo ndakadzoka vhukwarare vationje haana kavunobvisa ndiwe saka iririka pfungwa dzangu dzakangotora kuti suspect ka kuti awaka iye na mukomo ndivanenge vakaita vakaita zviitiro kuita se nokuti waparadze baba zvinoti dai ndisina kudaro futi dai wakati ndiparadze nekuti kubvira ipapa hama dzangu ka kusvika panogara hama dzangu hapakwane $2 US chete but hapana wani akauya nondiona bvira ndisunge kana amai hapana munhu akauya nondiona pamwava nechigumbuka chekuti wakada kutema mai nedemo can you imagine kuti dempini usina kudimbuka dei zvezva amai vakafaka inhau yokuti amai vangu vacreata dambudziko mulife mangu but inini ndakaonaka chandikazoonaka chandikazongoita kuti rega ndipike ndakapika kandakaona kuti ungazvidye pfungwa kana kuita stress ndakaona kuti munhu wenyama haana basa kana angave mukoma angave sisa angave kana amai vacho haana basa shame alright uri kubuda rini mchera inini ndasava ne 6 months ndiri kubuda 19 November saka wakabuda uri kuenda kupi inini kune imba yasekuru wangu inini iriko futi ikoko kuno hama dzangu ndokuno family ko iko kuna amai amai ndisikuziva kuti wakazoita nasei nekuti ndakangosiya wakangogara pamatirare nehama dzangu ndisikuziva kuti wakazoita sei but haushayi kokwenda pamba pababa wangu paripo pamba pababa wangu nemastendi zviripo ipapo saka unoregreta here kana kuti tingati uri kuzvisvora here nezvawakaita kuda kutema mai inini yabo kuningirikina kuzvisvora ndozvisvora but inini ndakaona kuti extendi yangu akandiisa yange si right saka ndiri kubvunza kuti do you regret here nezvawakaita pana amai amai vangu ndandinotochido notipesa apa amai vangu ndatovasinzira ndichitika ndaitotadza kuti ndabasa ndichiti aiwa rega ndichengetai neamai vangu ndichitongoitawo mabasa epamba ndaitito zvitova sebwana but iye wakazonokireta dambudziko kwandiita dambudziko rakaipa kuti nditeera inini uri mujere uri kuitei tinoziva vakawanda vanobata zvakasiyana vamwe vari kuita zvekunamata vamwe vanoita zvechikoro vamwe vari kuita zvemagadheni iwe uri kuita nezvechi chauri kuita chaunofunga kuti chichazokubatsira wabuda mujere inini ndoita zvakawanda inini business mind rakawanda kwandiri business mind unazoita business retoti kana wabuda uda uzonoite zvakawanda inini maprojekt nokuti ipapo ka dai vasina kutondikanganisa ndaitoita projekt ndaipfuya mombe dzanga dzakanakisa chaizvo mombe dzandaichengeta ipapo ka nokuti gai panoita 7 years uchichengeta mombe dzichiwanda chidikirina madhosi kudzibaya hapana chichabudatuti ndaitoda kutoita maprojekti yekutotika yanga iri maprojekti but vavazondidisturba vakazoda kuona kunge vakaita ruchiwa nekuda kuutika ndakabvisa mukoma nayo ndoita zvandinoita panapa but sandizvo vakaita wrong ten banje ipapo vakadoda nokutika 8 years usaningikine kunaiwa nemvura uri musango uchifudza mombe zvinorwadza ndovaudza kuti imi muchinditengeserai mombe ndibude mujeri wakutaura kuti ningi bamunina kutaura kuti akabuda usinoita imwe hondo here
Ayo andite hondo but inini andite hondo. Hausikuno watema. Ya yeah, andito teme. Andidi sina basa chete. Ibaba iwo ningi andika wapa. Ibaba inini chere katonifundi sautichi. Aa. Mosha atiparu. But antindungo andidi sina basa. Anyway, Vitalis Magagani, tukudango kutenda nenguwa ya watipa ututunge tijita oraneo. Anditika, une any message ya ura utungu tijita? Ya, ndutungu dango kwa sisa osha wali zangu kutia andiripo. Alright, ndivana, nudo kuchi ndivana. Inini, ndido shangali yangu, haa. Dutanga shangwari yangu ino nzishamini kanyemba, musikana. Musikana wako? Ya. Musikana, nagambo ya kuzogona? Haa, nganozi wati nakasungwa. But ya, my friends ya, angali friends, munu andai farira. Alright. Eh. Na, nifuti. Haa, wo. Na, nishamini kanyemba. Haa, aningiwa, mene muna 2019-96, but ya, angapeza chukoro. Wangapeza chi? Chukoro. Ora ayi kudastere. Nayo andina ngumfarira. Ko i. Eh. Ayi. Ayi shaito ngulingirikina. Zodi za angai ya mdigo ngoti wa ngu ndengo mfarira bati yanga. Eh. Yayi ko. Aya ayi mwana nga jiri kunyengetetsa. Oh. Eh. Askana ora yusa kando murisa shamini. Eh shamini awa ngwe a boys ya. Dugo dimuri se kuna yensamu chipamba awakawanda ma friends angu ndikuti ma friends muri se oh that's so okay awa tinotenda ndi Vitalis ane makore 26 is serving for attempted murder akaita kuda kuuraya mama vake paita kusanzwa nani bedwe ndoje yatange tinayo kuchironga chedu kana sino yu Tinoti Isusu behind bars. Thanks very much to send it to Vakwanta Katonga Chipatina Nesu to provide and a transport ticket to the Jinoti Ronga, Tiripano, Kabindura Prison, Mashona Lane Central 13. Whenever, you can count on send it to whenever. You can count on send it to whenever. You can count on send it to whenever.